vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kune avo vanenge vaine hope dzavo idzo dzavanenge vachirota. Please come to my inbox, then mobva mazondipa hope dzenyu dzamunenge makarota, then tichange tichizodziposta zvekare kuchannel yedu iya yehope dzinoda dudziro. But zamai kuti munge muchiita kutaipa up hope dzenyu kuitirawo kusevha nguva, nekuti maaudio acho anozoti one day, asi kana mukataipa ndinozokasikawo ndichidziposta hope idzodzo. So you can come nehope dzenyu idzo dzamunenge muchirota, dzamunenge muchida kuti dzinge dzichizodudzirwa. Zvekare imwe nyaya kune avo vanenge vachitsvaka hama dzavo idzo dzavanenge vakasoguma kudhara, tichange tichizoposta futi maupdates iwawo pachannel iyoyo kuitira kuti vaya vanenge vachitsvaka hama dzavo vange vachizokwanisawo kuzosanganidzwa nehama dzavo. So tell me what you think in the comment section. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndinewo zvimwewo zvandakamboita mukoma apo patainge tiri mukombe. Saka takati tiri mukombe kudaro painge paine vamwe amai, ende chakazondirwadza ndechekuti mushure mekunge amai ava ndavabira airtime yavo ndo pandakabva ndazotofind out kuti ivowo vainge vachibva kuZim. Ndakabva ndavanzwira tsitsi because amai ava vainge vakasauka vachitorakidza kuti munhu ainge atori munzira achibva kumba. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mai ava vainge vakagara pasiti repamberi apo pesiti randainge ndakagara, saka vakazoti vakasimudza airtime yavo kudai. So inini ndakabva ndazongotora manumbers aya ndainge ndichida kungotesta kuti anozokasika kuirichaja airtime iyi pakati pavo neni ndiani, ende ndikabva ndazokasika ndokubva ndazorichaja airtime iyaya. Ndikabva ndazotoona kuti kainge katori kaCell C ke5 rand. Mukoma ndakati ndakajusa ka airtime kaya. Mai ava mukoma mushure mekunge ndavabira ka airtime kavo ke5 rand ndopa vakabva vazoreceive phone call vachirakidza kuti vainge vachitaura nemunhu wacho uyo wavainge vachifambira, ende vainge vatori very confused vachiti airtime yacho yandatenga iri kuramba. Zvino handichazivi apa kwacho kwatainge tichienda mukoma kunhu kwekuti kunonetsa like zvinhu zvakaita senetwork vana airtime, because mumaprazi chaimo mumachonyonyo. Amai ava ndakazovanzwira tsitsi zvekuti kuti ndinge ndichizovazivisa kuti ndini ndaba airtime yenyu ndakatongonzwa ndichitongozvinyarira ndokubva ndangoramba ndakati zii. But along the way mukoma kuti ndinge ndichizongovabatsirawo so that I can feel better, ndakazovabvunza kuti nhai muri kuburukira kupi nhai mother, vakabva vazondiudza kuti ndikuburukira hanzi paprazi rekwakati. Ndikabva ndazoudza driver, but zvose izvi ndainge ndava kutongozviita simply because ndainge ndaitira mukadzi uyu utsinye, ende mari yacho yandakavabira 5 rand. Zvinhu izvi zvatova nemakore akati one day zvaitika, but mwoyo wangu unongogara uchingovarwadzira amai ava kuti maybe zvimwe kuda ka airtime aka vainge vachida kutofonerawo kumusha kuti vange vachiudza vanhu vari kumusha kuti ndasvika. But hamenowo ikoko I hope kuti Mwari vakakwanisa kuzovasvitsa uko kwavainge vachida kusvika, ende Mwari vakazongovachengetedza, but it gives me a guilty feeling. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakabirawo munhu ainge atori padesperate achibvawo kumusha akasauka zvake 5 rand airtime. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kudzidzawo mugweru, saka ndine mukomana wangu uyo wandakatanga kudanana naye. Mukomana wangu iyewo haasati ambopinda mumarriage, mupurisa mukomana wangu uyu, but dambudziko rake mukoma nderekuti zvimwe zvinhu zvacho zvaanondiitira zvinotondirovesa nehana. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu kune vedare renyu kuti iyi marriage yekuti inokwanisa kuzolasta here kana kuti ndichazongofa zvangu nekurohwa, because akambondisikiza mukoma, and akatongondisikiza for no reason at all. Zvakaitika musi wacho iwoyo mukoma ndezvekuti
iye akandifonera akabva ati ndinge ndichiuya kumba kwake. Saka ndakadhileya mukoma because ndainge ndichiwacha. Saka apa ndichiwacha kudaro ndainge ndichiita nyaya zvangu nemaroommates angu kusvika kunze kwava kutoda kunovira. Ndopandakabva ndazotanga kuita serious. Hembe dzangu dzainge dzisina kudzumburudzwa. Ndakazama kumuudza kuti I am still busy, ndokubva angondiblutika. Ndikabva ndati wadii wangouya kuzonditora semunhu ane motikari, ndokubva andiblutika. Ndainge ndichitomutumidzira mapictures kuti ona baby, mukadzi wako ane nungo, ameno hako uchazongo. Ndainge ndichitomutumidzira mapictures ndichitoti ona baby, mudzimai wako wari kuda kuroora, ane nungo dzisingaiti, uchaenda kubasa nemauniform akasviba. Ainge achingondiblutika. Ndikati kwakanaka here. Saka ndakabva ndazongokasika ndokubva ndazowacha. Then ndakazoti ndapedza kuwacha, pakuzotanga kugeza ende kuzontangawo kuzongopoda mukoma, ndakazobuda pamba. Zuva rainge ratonyura, kwainge kwasviba. Apa kumba kwake kwaanogara, from the place uko kwandinogara nemaroommates angu, patori nekamufambo zvekuti ndinotofamba zvekuma 30 minutes. Mukunofamba mukoma ndichizosvika kwavo kwaanogara kwainge kwatosviba, but vanhu vainge vachiri kutofamba zvavo. It was not that late. Ende chakazondivhundutsa ndechekuti iye mukomana wangu uyu mukoma ndo chinonyanya kundityisa. Akatouya ndokubva ahwanda zvake ikoko kwandinogara kune rimwe location. Angauya ndokubva ahwanda somewhere. Ndakati ndichibuda mugate, iye ainge ari mumashure mangu achinditevera. Ibehavior yakanaka here kana kuti munhu atori nemweya wekuponda munhu? Akanditevera mukoma asingatauri neni, apa ndichitaura neni. Ndakatombomubvunza kuti ndodzokera hangu here kumba, achingondiblutika. Apa munhu ainge ari kumashure kwangu. Ndakazoti ndasvika kumba kwake ndokubva ndazofind out kuti ainge asipo pamba. Saka ndakabva ndangoti saka wanga uchindiblutika nekuda kwekuti wanga uri kumahure ako, why wanga usiri kukwanisa kundipindura? Iye ndipo paakabva azongoti ndinosvikapo pamba ipapo right now. Akangoisa kashort voice note. Ndokubva ndatonzwa gate rava kuvhurwa. Saka akati achisvika ndokubva atondi-ignore mukoma. Akandi-ignore zvakandirwadza because ndainge ndava kutoti maybe munhu ane umwe munhu zvake waanga ainaye ndava kutoda kutodzokera. Saka takatoita zvekupesana. Inini nekurwadziwa nekuda munhu ndini ndakazotomutevera. Ndakati ndamutevera ndokubva ndazongowana munhu akatongotsamwa akamudhura akagara pamubhedha. Saka ndakangopinda mumba make ndokubva ndangoramba zvangu ndakamira paya ndokubva azongoti kasausi kuona kuti door wasiye rakavhurika here. Ndikabva ndati very sorry, ndanga ndichiti zvimwe kuda pane umwe munhu wawanga uinaye pamwe wawasiya kugate uko ari kuda kupinda. Iye mukoma akabva asimuka nedzimwe hasha ndokubva atora chain dzake akabva andisunga nechain akabva andisikiza nembama. Akati apedza kundisikiza kudaro ndokubva unlocka chain dzedzi mushure mekunge ndava kuchema ndokubva andikumbira ruregerero. So vedare, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira kuti munhu uyu ari kuda kundiroora, ari kuti anondida, haasi munhu wekuti anozondiabhusa here mune ramangwana, because kurohwa inini hangu mukoma ndinoteta. And incident iyi hakasi kekutanga ichiitika. Zvinhu izvi zvinongoramba zvichiitika. Pane pamwe paakatombondibvutira foni, tainge takatomira zvedu muroad. Saka foni yangu yakangolaita screen, so zviya zvekuti kana ukangotumidzirwa manotification neEconet yakangolaita screen ndokubva yadzima. Ndokubva atotanga kutonditi saka wakatirei foni kasi une munhu wauri kuhura naye. Ndikati ko ndagokata foni sei nekuti tariraone kuti takatohagana. Akabva atondibvutira foni yaya zvaizvo zvekuti foni yakaita sekunge ichatsemuka. So zvinhu izvi zviri kundivhundutsa mukoma. Handina kana wandati ndaudza. Even my roommates I have not even told them. Saka I am even scared. Anoti kana akaita zvaanenge andiitira anobva anditengera present achindikumbira ruregerero. Please assist me. Ndopinda naye here mumarriage munhu uyu kana kuti ndombomuudza kuti ngatimbomirai titange tadzidzana? Assist me Vedare. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu kune mwanasikana uyu. Pakaipa komana, ngatimubatsirei mwanasikana uyu. Murume uyu anoratidza kuti anoita sekunge munhu ane tumatendenzi twekuda kurova.
ameno kuti munopaona sei vedare, ngatibatsiranei naye mucomment section. Regedzai ichibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo kuzoreurura izvo zvatakanzi naamai vangu tinge tichiita mushure mekunge cousin sister yangu yabva mukubvisirwa mari. Cousin sister wangu uyu akabvisirwa mari mainge muri mugore ra2015, ndopaakabva kuJoni ikoko nemurume wake. Vainge vasina zvavo mari yainge yakawanda, vainge vaine mari I think yaingosvika kuma $800 but akatobvisirwa mukomanashi, even though amai vangu vakarakidza kuti vainge vaine kamwe kakushora, but amai ndakabva ndavati zviri nani amai kuti munhu ange achibvisirwa something rather than zvakaitika kwandiri kuti tarirai muone kuti ndakangoita zvekumitiswa. Amai vakabva vandirova nembama zvikanzi handiti kumitiswa kwawakaitwa inhau yekuti wakangoita zifudza rinongofamba richingovhurira kana ani zvake anenge ariti ndinokuda. Mukoma ndakabva ndarwadziwa nazvo izvi, but mubereki wako. Kana ndikakudzoserai kumashure zvishoma mukoma, inini ndakamitiswa pandainge ndiri muform 4 ende ndakatomitiswa zvangu neumwe muchinda ainge achidhiraivha makombi. Ndichizosvika pakunomitiswa naye muchinda uyu inhau yekuti amai vangu vanoda kudya. Saka kubva musi wandakasvika pamba ndakabata chingwa, amai vakabva vandibvunza kuti chingwa ichocho wachiwana kupi. Ndakazama kuti ndinge ndichivanyepera, but amai vakabva vati ndinokurova, ndokubva vatotora bhandi radhedhi vakabva vati chingwa ichi wachiwana kupi. Chingwa ichi mukoma kuti ndinge ndichizosvika nacho pamba zvakaitika ndezvekuti ndakati ndapiwa chingwa ichi ndikati ndichanochisira friend yangu. Ndakanoka pagate pavo but hapana munhu akabuda. Ndakangoti ndichingobva pagate pefriend yangu, then ndipo pandakabva ndazongoti dhuma namama ndava kutoda kutorasa chingwa ichi. Mama vakabva vazochiona chingwa ichocho, ndopa vakabva vazotanga kundibvunza kuti chingwa ichocho wachipiwa nani. Ndakangoti ndichingonovaudza kuti ndainge ndapiwa chingwa ichi nekamwe kamukomana kekombi. Amai vakabva vazongoramba vachingondiudza kuti unofanira kuti everyday unge uchimuudza mukomana iye kuti kuno kumama vanodawo chingwa chekuti vange vachizonwisa tea. Saka mukomana uyu ndakangonomuudza kuti ndozvandaudzwa namama nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki. Iye akabva atondiwanira mukana pasina kana nguva ndainge ndatobatira pamuviri. Amai zvakandirwadza kuti vainge vava kunditi ndiri zifuza, yet ivo amai ndo vainge vakazvikonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakumitiswa nekamukomana kaya. Makore akati afamba, then cousin sister yangu uyu akazoti atenga stendi yake. Akatenga stendi iyi zvainge zviri zviya zvemacooperative, ndokubva azotiudza kuti ainge atenga stendi. Amai vakabva vazoti vainge vachida kuona kwainge kuine stendi iyi. Saka musi wekutanga takaenda kustendi ikoko nevamwe vatete vake cousin sister yangu uyu. Mukomanashi takati tabva kunoona stendi yaiya mushure mekunge taperekedzwa navatete vasisi vangu. Amai vakazongoramba vachingotaura nasisi avo vari kuSouth Africa vachiti ivo vainge vachida kuzongoramba vachidzokerako kuitira kuti vange vachingomaintaina because panguva yacho ipapo painge pakashata, painge paine rimwe sora rainge rakawandisa zvekare nezvimwe zvikwenzi. Then sisi vakabva vazoti kuna mama kuti munge muchizongoshandira mahara, muchingoshanda pasina zvatinenge tichikupai hazviiti. Zvandichaita ndezvekuti ndichataura nemukuwasha wenyu, tobva iye kana akandiudza kuti anenge achida kukupai mari yakati, inini ndichazongozamawo kukiya mama, ndobva ndazokuwedzerai. Saka mari yacho iyo yavakati vaikwanisa kupa amai kuti amai vange vachizokura pamba apa nekuzobvisa zvikwenzi zvainge zviripo, vainge vakati vanokwanisa kupa amai $200 because painge pakaipa pastendi apa. But ivo sisi vakati ivo banguru vainge vakati vanokwanisa kuafoda 100, but sisi vakati ndichavatinya vachazondipa imwe 100 ndozokupai mama. $100 iyi nanhasi amai vangu vachiri nayo 100 iyoyo, but haisiriyo nyaya yandiri kuda kukuudzai. Ivo amai vakazoti vachishandapo pamba apa pasisi, iniwo semunhu asingashandi ndaipota ndichienda kunovabatsira. Amai vangu vakazotenga rimwe ruva iri. Chakandinetsa mukoma ndechekuti takati tabva kutauni kwavakanotenga ruva iri, ndokubva vazoenda
pane umwe murume anoitawo izvozvizvi zvenguo tsvuku vakabva vanozosiya ruva iri. Ndakangofungidzirawo kuti maybe vane minamato yavo yavari kuda kuita. The next thing ndakazongosangana neruva iri ririmo mubedroom mamama. Amai ndakavabvunza ende amai vangu munhu ane chiki vakabva vandituka vakabva vati watendedzwa nani iwe kuti unge uchipinda mubedroom mangu. Ndikabva ndazosiyana nazvo. Takazoti zvino tava kudzokera kustendi kwasisi, amai vakabva vazotakura ruva riya. Inini handina kuzviona because ndakangoti ndabika sadza ndaisa sadza riya muma lunch box ndokubva ndazongoisa mune kamwe carry bag kedu. Amai vakabva vazongotora carry bag kaya ndokubva vazoisa ruva riya. Takazototi tasvika kustendi kwasisi, amai ndo pavakabva vazoburitsa ruva riya nechimwe chigubhu chainge chiine mvura. Inini ndakatoregedza kutotakura mvura musi wacho iwoyo ndichiti amai vatakura mvura, but amai mvura iyoyo vakazoti haisi mvura yekuti inoita kuti unge uchizonwa. Vakati ndikuda kuti ndinge ndichizodiridza ruva iri. Mukomanashe amai vakati vapedza kudyara ruva riya ndokubva vadira mvura, but havana kupedza mvura yose yainge iri muchigubhu. Vaita zvekudira kota kuzonosvika tichizopedza kukura zvekare nekubvisa zvikwenzi pamba pasisi. Amai vainge vachingodiridza ruva ravo, ende ruva iri mukoma rakatotanga kutoita zvezvekublosoma after a few days, zvekuti zvakatondishamisa kuti kuruva richangobva mukudyarwa rinobva ratoblosoma kudaro apa rainge riri green sei. Vakangoti vachingonopedza kudiridzira ruva iroro nechi2 liters chavo icho chavaisiya kustendi ikoko kwasisi. Ruva iri one day mukoma takazoti tadzokera kustendi kwasisi pataifanira kuti tinge tichizoenda kunopisa marara, takabva tazosvika ruva iri rakatsva nezuva mukoma. Over the night ruva iri rakatongotsva. Takazoti zvino tava kutanga kupisa mapundo aya. Amai vakabva vazodzura ruva riya ndokubva varikanda mumoto. Ndakangoseka zvangu mukoma, ndakabata badza ndikati amaika zvii zvamuri kuita. Amai vakandisikiza nebadza ravo ravainge vakabata, ndikabva ndangosiyana nazvo. Nanhasi uno sisi havatombozvizivi kuti izvi ndo zvakaitwa naamai vangu. Apa amai vane dzimwe chiki dzisingaiti. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Unenge uchitiwo ndiri kubatsirawo mama vangu, then wobva uzofind out kuti mama vacho vaunenge uchiti uri kubatsira uchitobirawo murume wako mari uchiti mama kapisi job kamaita ako mirai nditinye murume wangu ndikuwedzerei mari. Izvo mama vanoenda vanotenga ruva rombonogara kumba kwamadzibaba, rozombogara mubedroom, robva ranodyarwa pastendi pako iwewe usipo, rodiridzwa neimwe mvura inonzi haitendedzwe kuti inge ichinwiwa nevanhu. Then mvura iyaya painozopera ruva riya robva razongomuka rakaoma, robva razodzurwa ruva riya robva rakandwa mumoto. Hakusi kutoparadzwa kwemarriage yavo here sisi ava vari kuSouth Africa. Inini kavanzvadzi I think kuti tell your cousin sister, but mubereki wako unotanga kumuexposa sei? Unoti kudii? Unotanga uchiti amai vangu vakakuroya, then what? Pakaipa.